kukuza chokwadi pressure nyandi nyanyire kuti mufeso uyu enda kugara kunyanya dota sei akuda kuti asanyanya pabhamba kutodaro ndakabva ndaita hostel wanzwisa Ketina rent ya Blot ku Aspindale rent yakanga iri 550 to be honest nandiunyeba rent it was 550 right nyaya iyo ndaudzwa kuti rent ngondibvunze Ketina ndikamatodzwa kwana Blot nerent yatobhadhara aitoiziya munin'ina wangu kuti paibhadhara 550 saka rent alright saka ndine information yekuti rent yaita 550 rent zvayaita 550 pane promise dzakabva kuchechi kuti chechi ndo yaifanira kuzobhadhara mari but chechi yakazowithdraw kubhadhara mari yerent ndo zvauri kureva here kuti funding haina kuzoitika haina kuzoitika ende funding haina kuzofamba saka pakasina kufamba funding panapa ini zvakandiremera wanzwisa Ketina kuti ndirame chidhonzo 550 kozi handisizoti toni bhiniwa unofunga kuti pamwe kuti ndiri mhene zvamwe mari ini zvakaita sezvakandiremera saka ndine pandakanoita hostel zvekuti nguva iyoyo ndakatsamwa Blot with all the effort yatiri kuisa auchagari padheni pacho zvokuti ndati v11 wangu ndinawo madhamu achasira message atone 3 weeks ani ndinawo mufoni mukomana asudzoka paipadheni ko chiina Blot ngoma hanga chingotaura kutaura marizens akanga achitaura alright ipo dadaiwo abva ndapuwa show yekubig apple imwe ndaenda kumendeza ndatsvaka Blot kumba ndamushaya ndamutsvaka kumbare ndamushaya ndatendera makonesa ndaifungwa ndiona mufana ndamushaya ndanzwa kuti Blot ari kudomboshako ndasvika kudomboshako yaka kwainaya vanzwa Ketina ndasvika kwai kuti madhaka asingaiti ndasvika mufana wangu ariko mavhidhiyo andinawo aripapo Blot aita tumwe tumashow tuyati tumabhawa tudikidiki tuyati kona Giri chii mufana wangu Giri chii sadai hamkoma atosexplain ndoita sei ndatasawo condition yake kuna kuti unoona kuti is no longer Blot wandandiita sei wandana munyanya kubva naye kumashure because inini kana paine subject ndakastudy kudai ndai ndikanyora ndopaswa chiko ndi Blot ndakasvika level kumunzwisisa kuti ukaona akati ipapa pane nyaya dzimwe dzakuda kutotangwa dzakadai ine ganigari ndadai basa ramanager Ketina ukapinda uchinzori management artist handiziye kana kwine vari pachazonicorrecta basa ramanager kuna artist is to manage the brand handiwanzwisisa handipo pakusponsor inini ndinoda kutopuwa mari naBlot but after all zvese zvandakaita zvichipinda muoffice I don't remember chimbopedwa na 1 day naBlot I'm not here to say kuti ndikuti ndira mari Ketina get me right kuti kana kusympathize nemi ndandipuwa mari ndapuwa mota zvoda handikuda izvozvo ndovanda kutaura ndika ndataura palive pana hatsoda kuti ndizoti zvese zvindakazviita out of love zvinizvo zvezvo ndakazviita zvese expecting nothing in return because ndaida alright rega ndikuti Ketina I love Blot it sounds as homosexual kuti murume I love you andinoziva zvako but I love that guy as an artist mfana wewe hakuna waraenda kuudza mulife mangu inini andifunga ndi artist wandaida chito ataenda kwa America ataenda kupi ane Burna Boy ariko kwa ndiye now that's why iko na phone mangu kana phone ya Burna Boy but Blot munhu wangu yandaimuda ndaimutsa mfana wangu sese tichingirina tichita tipa muchete sa Blot ini ndiri manager handi ndizvo saka pakuzonzi pakudaona pachibhabhu remember kumaradzi sikuuya kuti chechi yange yamirawo because of my reasons ayo kuti handikomentere chechi vakamirawo nemareasons avo vaizvizirawo kumgomana ininiwo manje ndakuremerwa Ketina handisina zvokuita Blot akabva abuda mumba anetsirwa last month yacho the last month akabva abuda mumba ndobva siyeta se imba yaloko madhamu abuda Blot abuda imba yaloko but I remember muna lendo tanimba mauda mari munzwisisa ada mari Ketina hakuna munhu agara mari ada mari toita sei inji vandaita hostel ndarwadzwa kane zvese zvandaita zvindadisappoint kuti Blot asiya zvachadai adzokurudza futi zvese mahabits akakudharaya ndadzoka futi ndadaiwo ndarwadzwa Ketina kuti all the effort yandakaisa ndichidai this Blot hauipay me back zvokuti iwo wavadai wadzokera munhu ndiri kurwadziwa Ketina chifana bhurikana ndibva ndati no haisi nyore kuramba basa Ketina
kubira basa kuri very nyora asi kuramba kusinyori. I want to show you something Ketina. Wadaro zvatakudza ndekuti andipenge kuramba basa raBlot inini. I made a studio for Blot. Ndikuradze yakanga iri panapa iyi oti inini ndaida kundina iyi urikuona Ketina kuona studio iyo istudio yaBlot iyo ukaenda papage Blot akaindosa that studio achoda kuti management yangu tagadzira studio tadii saka dai ndaisada basa inini ndainogadzira iso studio gadzira Blot studio kuti tiite reason why ndakaitira Blot studio ndaida kuti Blot pokufamba utanga unorekodha munana mbari muyamwe muchinodii muyamwe you are now getting kuvanhu vaya futi vaiti kana vachibhema vese vachiita sei sada kuti aprofita kuti uve nestudio yako zvakaita ngevigilance da kuti uve nestudio yako zvakaita ngeja uve nestudio yako zvakaita ngeorchestra mberi kwazvo kuti unorekodha mustudio mani mako yedu inenge iri yejenji Ketina abo tikuira zvisizvo mufana wangu ndikatogadzira studio yapo kuti nhasi ingoripa ngoona iri empty yakamirira istudio yemukomana iyo iyi yakatorimo kuti munhu achiita vhidhiyo rakarimo ko Blot zvinhu zvataita Blot pakabva buda kumapepa mufana akabva ashowa ndobva aenda from bva ipapo ndakanga ndakungodzwadza nyaya mufana wakadai asi panyanya kutarisa zvakawandisa Ketina asi panyanya kutaura zvakawandisa mufana wakadai adai tatobva kuri abugose kokugumwa musi tafonerwa futi kupolisi usiku Harare Central manhera svika pamanhera chii so zvinya zvakawanda pawazama uratidza studio ndanichida kuudza pandasingadi kudisturba kamera yako yanga iri kumusoro saka hatina kuona but maybe later rekangokuradzai then zvadaro vanzwa Ketina zvese zvikuitika izvi ndarikwadza ndasvika ndaona mufana wanga ari polisi haina ndaboika ane Ketina ndikati hai no ndaenda papage rangu Facebook rangu inini I am now stepping down as a manager waBlot handina reason yandakameshena ndakataura kuti I am now to concentrate on my business sisi Ketina damboconcentrate nebusiness rangu because handisina time pamudambuti wokuti nguva nefamily asina chinto zvandakanyanya ndabuda nyuma ndatenda but chamushoti why is it Tony wewe wakazingowane zvinhu maoko landlord zvakabva aita kuti rent haisi kuuya zvakabva aita akabva through magwita ake kwabva kwauya someone rinenge riya kuti imimi hausi kubhadhara rent apa because iwe Ketina ndambokubvunzawo munhu akasiya kaloka imba yako for 3 months kune zvinhu zvakasipa mari yerent unogona pedza kutora legal way handiti against chi saka uyu landlord uyu azvaita kuti asamone Blot. The reason being ndekuti Blot haamuzivi inini ndinati manager kuna landlord ndakamupromisa zvese ndini ndinoita mapayments ese handidi kuona ipamba pamuchinokera mwana I am responsible for everything ndinondoti tikatowirirana landlord azodai manje azonditi kwewe Tony wewe pasvika nyaya manje apa wakuda nditaura naBlot who is Blot inini ndosamuna semana kunani kwauri iwewe nekuti ndiwakaita sei ndiwa ndakapaimba ndo kunopinda kwakanovhurika imba yaBlot handiti ichizvo zvichibviswa but zvinhu izvozvo zvichibviswa handina kuda kutora someone ndikariposta pasocial media kuti isita kubva uko kuya kwapaipa ndakaramba ndakanyarara sorry hanzvadzi nimbokumisa ichifambirana muri kuti mimi imba yaBlot after church yazotadza kubatsira kubhadhara rendi ma550 matatu pamwedzi mitatu 4 months okay 200 landlord akabva atora someone akasamona imimi nekuti zita release agreement ranga pakatadza landlord pakatadza chechi kubatsira kuzobhadhara sekupromisa kwayanga yaita makaudza Blot here kuti hona ndo zvavepo apa mashow mamusingachaiti mashow here kuti paite income yemari right mashow akanga asaitike Ketina because akapedza kuti show yemuna December tichibva pepe remember tamuna January ka takazongoridzwe mushow 1 yebirthday pabig apo ratakaita kana paine any show inonzi yandakaita naBlot muna January social media ikangana handizvo Ketina kana show kana promoter kuna kunopopota notoni isusu takasa share kati
saka singapato withdraw pato ipaka paka saka isita ndakukweshana na landlord but still more ndakaona kuti nyaya dzinoona ndoziya dzemakotsi nyaya dzikuenda kumakotsi dzikambozvozvika zvotorwa zvekuti message of court yatuta zvinhu nyaya dzozadziperi weruweru da zokutaurirani ngeni Ketina zvinozodhura zvinhu zvezvo ndakabva ndamhanya I go and paid mari yaidiwa yerent andonzwisisa ndabva mari do yerent ndokutora kwandakaita zvinhu ndatora zvinhu ndakaenda nazvo ndikanoisa mugaraji mazviri from that day Ketina rakabuda zvinhu imomo from that day inini ndakasangana nablotika 1 ndakasangana naye kupi ndakasangana nablotika 1 pandikuti kupolisi zvinyanya zvazvo zvaitika machitiwa mhiri zvanga achita imomo ndopandakasangana nemufana wangu ndasangana nemufana wangu ndopatakasiyana hatina anything chete chataura inini ndoda kuti handizive pamwe bloti achazotaura musi kuti pane paakandifonere tona akadai reason why uona kuti zvinhu zvezvezvi panenge paine madispute unoziva kuti Ketina I'm not here to save but paine madispute anga vatoitika between yeblot nemudzimai wake like you are saying blot agana colorful but do you not blot is a married man anomudzimai and saka zvimwe zviya zvichiitika zviya inini ndaine machances ekuda kunotonosiya zvinhu chero kune kupa mukadzi wablot but inini panomboita mameetings angu naye-treat tu angu achitaura something chiri different toward that person and Ketina nyaya dzinoitwa but pane dzimwe dzoti inini I cannot expose nyaya to that level you understand but izvozvo pane zvechingwe chikokana kwapa chawo saka unambonozotaiwa munhu so zvaisaita between kuna kuchembero angu naine mumashoko okuti tinomboita timashoko tichitaura chitatsi chidai inini ndaida kusangana nabosi wangu ndiani ndiblot inini ndandakaemployiwa neGNG ndiani you cannot separate blot neGNG handizvo Ketina saka inini ndaifanira kusangana nemurungu wangu oyo gara sikugara kwataiita zvese zvatakaita patakapinzana basa chai murungu wangu wanga akagarapo tichitotaurirana basa kamba ndikatanga kufamba murungu wangu ndandinaye inino through kutsama kuti sei ndakazosvika pakuramba basa ndikadaiwo but ndazokudza Ketina handina alright nepandakabva nablot atani but ndaida kuti blot asvike blot akasvika apa akagara paside mimi akagara apa haini mukoma pazvo zvangu ita iso I think ndo zvaifanira kuita because nozoma play vanhu vanoemployana zvekumagitari tine creator yedu yati toshandisa haizinyaya kuti two professional yayi motowirirana mamwe ato mavhebha agreement akusenza tese munhu atototora basa chitoenda mberi saka tine zvataimbowirira isi tiri muoffice I want to address nyaya yawataura Ketina yemari handina musini nekuti nini ndakabatirira zvinhu zvablot kana kubatira passport yablot kuti ndipe mari ipapo ndopandinoda kuti ndikubvunze hanzvadzi ndopandanda kuda kusvika da kuti nyatsofambirana handiti akutaura zvakanaka kuti inini ndinzwisise necomment section inzwisise handiti saka imimi kureva kuti chechi yakangobhadhara rent for 2 months yes okay then imimi makanobhadhara rent after masamon 4 months ndobva matakura zvinhu mukazviendesa kumba kwenyu I want to correct you something Ketina church paid rent for 2 months I paid rent for 2 months a total of 4 months okay ndadani pacorrect ipapo ndatora zvinhu remember pamba pakatokiwa I don't know if you want but I don't think it's necessary if you want kuti ndifonele ndo ndakamsapalout atoti ukasiya ukaloka imba yangu ukadai so inini ndazoenda inini ndane maspeki yepamba inini waenda nemaspeki yepamba pamba pangu sisi Ketina handina baita kugara mwana wangu ndatopa makizi mwana wangu chengeta aya bondoza mwana wangu ana misplace I know my kid I know munhu wangu izvogara kuti zviri zviga zvakarongeka chero mapassport ndozana kuti ndaitomachengeta inini ende ndichida kuti nhasi zvaipa ndaichengeta passport tikatadza kuti show tovhiringwa here nekuda kwepassport yandoziva ndogona kuchengeta in this office nesisi Ketina handimboona kupamba ndozvozvo zvakaitika fine ndiri wrong right mukomatoni blot ane chikwereti chenyu here chemari inokwana kusvika iyo 5500 ende makabatira zvidziyo here kuti iwewe une 5500 yangu yandakasara ndichishandisa iwe uri kurehab yandakasara ndichifanda mhuri yako 5.5 ndo yandakubatira zvinhu right Ketina isusu ndakukuzai
I want people to judge whatever they think. Zvachafunga zvired kwavari, and I don't mind. Inini ndina bloti muno. Bloti yaya muno mofs mangu muno. Ndichumpa mari ketina. Pandai pa bloti mara achiuya inini. Ndaizoti bloti akati kuti mukoma ndumboda waya ndoda kudaidayo. Andito ndaizoti no. But chazosenza. Anditi inini agreement yedu yataita, but that was not even a written agreement. You cannot write that down ketina. Ngoti no mfana wangu andumboda kana 2 waya. Ndamche mndoti don't worry. Let me pay for you. Then tikazoita shondo zodzura. Show ino wangusheka ketina. Mariada. I think let me get the book. Dine book iri ketina. Itaranzi. Ubira ukana kuti nakuverenga ketina. Ranzi. Rakanzi Grenade G&G family. Right. Buku iri ibhuku rangu nemufana wangu kuti pese paita kwa muoffice ndikatora mari ndairekota zvese ma different days akasiyana. Pamwe ndaitisa neka mini kumbiri kuti asazokangani. There is a date for example ndakatoti blot. Right. Ndakatonyora blot told me kuti ndasungwa kuBraeside mukoma Tony ndikandire $50. Izvi ndakazvinyora kudare izvi ndikandire $50 ndovandanyora maiona ndobva ndakanda ndobva ndanyora why ndichiti anga asungwa kuti nende kuzama kuda kuzoclarifya pakuti ndikazoda kumuremind kuti aona musuya ndakakudayo ndakudai ndobva ndasvika blot collected $50 achida mari yekushandisa that day rakabva kumatrix ndanyora imadza nechinyora pasi dziketineti then another day zvakawandisa because bhuku iri rakazara harina 1 page harina iri and I would be happy kuti blot akazoya kunzi apinda live ati mukoma pane pakunondipa bhuku iri ndamunyorerai but pabhuku iri rese iri rakanoakumilita mari kusvika apa haniwanzo rasvika apa ndiani anemaizi Lorina ari kutaura nani apa? Right, Ketina. Uruona bhuku randanyora ma-expenses nemufana wangu. Nhasi ndinoda kuti blot azokwanisa kunditaurira akataura kuti mukoma makanditaura kuti nini handina chandoda kukupai nekuti nini muri kuti ndine mari yangu. Handambodaro. All right. Handina mbodaro kuti ndati handina tainyorerana pasi. Nhasi ro blot yaubva akanzi ada kunda live nekuti hatina here chinhu chatina kunyorerana pasi nemufana wangu. And handina pandakasangana blot tikadiscussa nyaya yezvinhu. Zvandangodzoka ndaifanira kudiscussa nabosi wangu. Imi toita sei bosi vane zvavaindiudzawo ndiri muoffice no. Ngoma musada ini ndiri kudai bosi mutoda kuti tanziri pa10. Ini totiza so. Vane vane reasons vanenge vachitaura and I know handizoti vanozvitora but to be honest there were reasons angakawanda ekuti aitaura. Imimi maive nemareason enyu yekuti makabvisa zvinhu handiti but bloti semunhu aigara nemukadzi then ndobva imba yazokiyiwa handiti wai musina kuzotsvaga kuti mukadzi wabloti aripi kuti mumupe midziyo pamakaita kuti mai mwana midziyo yenyu iyi pamba apa zvadhakwa chechi haichakwanisi kutibatsira isi hatisi kuita mashow hatisina income ini ndanetawo nazvo midziyo yenyu iyi kana kutina ndikati murungu wangu inini paakatobva pamba pachisara pachizovharwa wai ndakutora zvibozi panofanira kuda clarification pamba achizotosiya madhako vanaona kubudira pa10 ka achidai mukadzi murume ndiyakatanga kuti ndobva aenda amhene for more than 1.5 man aenda then madhama aona kuti paakupisa mubva tochi ndobva walokachi 10 zvakasita kuti tinodriva landlord tinomusisa kwatakaita sei kwatakamusvidza saka imi kwese nenyaya muri kubvunza muri kuti inini sei ndisina kuzofona musina kuzotsvaga mai mukadzi wabloti kuti oraiti bloti aenda akugara kwaakugara kunana domboshava kumashamwari ake nekupi handiti mukadzi ambosara akazoendawo hapachabhadharwi rent sei musina kuzotsvaga nhamba yemukadzi musi wamakatora zvinhu sinzi papaine zvinhu zvemwana mabhethi machi sei musina kuzofonera mukadzi kuti toisa zvinhu kupi hautore zvinhu ndo reason yandakupa siketina kuti inini nabhosi wangu handiti pavakatobva padhena vachitoenda vakutogara kwavakutogara kwacho kwanga vasiri padhena apa vane bhosi wangu vane zvavaindiudza zvinhu zviya zvandizva zvakatengerwa murungwe
ndizvo here naisisiketina mira ndoda kumbobloka munhu andipindira kuti harisi basa ratoniro rahundiudzi mibvunzo yekubvunza palive yangu enda